Ha, guys, manyai muye pano. Manyai muye pano apa. This uyano jokani anotamba nevanhu. Manyai muye pano. Musikana wokubira mai vaya 116,000 ari kundifonera achichema strike anzi mwana wangu ashudwa. Ine madzake and I don't believe it is true. Ndikati nditire video call. Uyai guys. Mirai tifone beki. Tangari kutamba nesi. Nzwai. Achada iri phone. Hai. Imbomira ine hope dzenyu. Zvokurotegwa hope imbomira ine hope dzenyu. Hai. Oh, achada iri phone. Musikana uyu andifonera uyu izvozvo apa uyu. Andi ndiye mlinda wewe ndaishora nezvake vakuseni. Wokubira mai 116,000. Andi handakudza ingati akatiza musi wakandifonera handitika musi wakandifonera usiku ihwohwo akabva atuta pamba panga chigara pakadza chita life panapa akabva atuta anomuona akabva atuta akaenda kunogara pane imba ari kundifonera iko zvina chichema hanzi mwana wangu ashutwa hanzi pane vanhu vangosvika pamba vakauya vakashuta mwana wangu ndikati mwana wako akakura sei kwai mwana wangu ane 2 years ndazviramba ini guys ife inhema chaidzo ndikati ita video call ari kuramba iko zvina chada iri phone unonyepa Linda unonyepa achada iri phone ndikati tione mwana wacho kwai ndiri kuhospital ndikati afa here kwanzi ndine manesi kwai manesi ndio ari kubata mwana kwai pangosvika vanhu vakashuta mwana naimi vanhu vanosvika pamba pakazara vanhu vongononanga mwana mwana 2 years vamuziva sei oh achada iri phone anonyepa vari kuuya vanhu kumba kwako Linda unonyepa vanhu vari kuuya kuba usada kutombondivhara zvako people are coming to deal with you and your husband. People are coming kuda kuti muhwire tsitsi kuchema apa antone sinifonera ne private ndakudza nefonera ezvina nifonera nenhamba namba ndikuifona namba ichapindi you are a liar uri kuzikamwa they are coming for you Linda they are coming yeah kuda kunyeba kana ndimiwo guys ende zvakaoma ngandipfeke jiheti changu cheafrica ende matsotsika ende pavhaka ende zvakaoma sisimeli kani ndoita seiko sisimeli vedu weyo kani sisimeli ndibatsirei mwana wangu ashutwa sisimeli ndikati kwai kumba kwananatamira kuya kunyuwani kune vanhu vangosvika vakangomisa moto vakadhura mwana wangu ndikati munoshani makore mangani kwai ane 2 years ndikati iwe mwana ne 2 years vanhu vangosvika vangodhura mwana wazasoti mwana wacho ndewako kana uchiimply if you are implying kuti kune vanhu vatumwa kuzouraya kuzodhura iwewe nemurume wako ko mwana vaziva sei pane vanhu kwanzi ndiri kuchipatara izvo zvine anonyepa ari palive up they are coming those people nokuti tamboita life paper ichitaura kuti people are closing in on you they are coming akuda kundivhara chininyepa ranzwa mwana fana ungati ndiri zoom dom kopo ishakira kuseke utiri domkoporora uda kuzondivhara iyi ende zvakaoma eya munotohlawo mbavha eya munotokwatawo imagine fareo tamboita kapai life tichero ti iwe Linda wakanditarisa they are coming ndo zvaakuvhunduka da ndichivhara kundinyepera kwai kutoti nditi afigwa kupi Linda mili ndiyo kubira mai vai 119,000 zvewe wokubira mai vai 119,000 ndichaposta mapicha akapa mumuone manje dauda kuposta iwe Linda udondipusha kuti ndikuposte benziro munhu waida kundipa 50k yangu iripi 50k yangu yawaida kundipa iri kupi iwe Linda ndakangomirira 50k yangu iri kupi 50k yangu handakati ndinopromisa ndoda ndipa 50k kuti ndivhare muromo chindipaka 50k ndivhare muromo
vasikana ende mbavha makaoma. Nyaya dzemasiyo dzigaizika. Kwai yeti bobo zvekuti sikotane yeti. Nai Lulu Edward munhu kundifanira chidzamere izvozvo kwai mwana wangu ane 2 years ashutiwa simply because tamboita live makuseni shora kuti iwe wakaba mari yamai vai 119 uri kundiona uripo pano. Kune vanhu tiri kuziva movement rako nese kune vanhu vari kutsvaga vari kuteera uchauya pano uchichema abva atondifanira masikata naye mwana wangu ashutwa ane 2 years. Kune vanhu vangosvaka chite mwana wangu captain kuno kune motikari vanhu chero vanga vatumwa vangaziva sei kuti mwana wako ndouyu. Aida kundivhara akati zvendisataura nonipa 50k hafu yamaya ndakangoimirira hanisa ndapiwa hafu yacho ngachindipa hafu yacho ndinyarare ndipe hafu ndege kukuposta chindipa hako hafu yangu yaunoda kundipa iyo ndipa hangu maya kuti ndinyarare nyaya yacho chingondipa hafu yaukatoda kundipa inini indosvitsa kuna maya toti done deal rapera hodla yako hafu ondipa hafu wanawo something maya chindipa 50 yangu yaukandiporomisa. Ndandisina kumposta kandikati sezvo takaita dhire kuti anondipa hafu zvo akandipa hafu ine hangu hafu yacho handidi ndopa hangu mai ava vorikavhawo something handi muri kuona vorikavhawo something saka ndandakati handimbomira kuposta hangu zvo andipe hafu yangu so that ndipe hangu mai ava hafu at least vaone something handimaona. Zvino uda ndifonera chindivhara kusada kundipa 50 yangu kundivhara tukaiwa washutigwa mwana ende zvakaoma. Nyamusi kuda kuziva nyaya dziri kuwhatsapp kwangu dzemacos imi guys hamusi kuda makanyarira henyu apa muri kungodliwa zvenyu mari asi madhairis vakaoma muri kungotsengwa henyu mari apa makanyarara. Nhasi tavhura musangano makuchibudikira manje munoitei madhairis? Anyway, hapanawo here ndikiri munhu ane chikafu kuCape Town kuJoburg ape mwana uyu. Mwana uya wokutiziwa nemurume uya. Regai timuunze pano. Zvinganetsi. Andisendera message. Ama message achari kuya every second. Regai tichingomuunza pano. Zvinhu zvacho. Karen kwai yablazima mazana nchatotuka mazana zvaanani wena ndaimbotukwa. Hello dear. Hello sis, mazana sei. Ndaswera right unozati chi ndaona zve message yako yakasenda izvozvi wangofona watosenda message ndiri pa live antika tochimbodzokera kunyaya yako back here kuti titsvage munhu anokwanisa kuvanhu anokwanisa kubatsira vakupawo mari yechikafu right now anditika but people are asking anditi kuti chii chiri kuchaka zvakatanga sei nyaya yacho yakambonyadzitanga sei wochitorondedzera kune vanhu vahwisise. Okay. Ini pesa apa ndiri kugara ndiri kumusha ndiri kuZimbabwe kuHarare ndaishanda mumba. So nekufamba kwenguva mashamwari angu vamwe vane vana inini handina. Like vanomuti muchifara kamune chisekana yose aso hauwani varume vanokunyenga were. So zvikandipa operation ndapinda mugroup resingle and search handiti. Ndopa ndakawana munhu wangu anonzi James Shoko. James ani? Ndopa takadana Shoko. James Shoko. Ndopa takadana almost 5 months. Ndopa ndazouya kuno. Akanditumira mari ndiye huya. Wangone makore mangani? Une makore mangani? Ini ndine 28. Ndakati kwanza 28 muna October. Saka wangori virgin posa apa? Wakatobviswa virgin na James pa 28 years apa? Zvinorwadza sister. Zvinorwadza. Ndibata. Ndoshaziva kuti chero kuti nditi let move on nelife sei handisi. Ndobva zvadiwa uya wakutonigwa mari. Ndobva ndauya ndikatorewa kana ndomurengi manje handisi. Ndobva taenda kumba. So ndichiri kumusha ndakataura ndikati kana pandinouya ikoko ndati utese unditsvagire basa ndishande because inini kumba kwedu ndinovaitira zvese. Akati basa ririko unouya uchishanda ndikati alright. Ndasvika kuno uku ndaisingatendegwe kufamba singatendegwe kubuda kana kumashopa ndinambokuziva.
chingonzi zvoni kunoku haufaniri kuti famba vanhu vanobiwa. Inini seku ndibva ndateerera kobasa zvikanzi kubasa uchazotozoenda kana watombojaira kufamba because iko hausati wajaira kufamba wega. Ndo pakangoperera sarunga ndopunzwa dzangopera zvakadaro. And then last week ndakabata nhumbu ndikati ndine paumbiri. Ndafunga ndine paumbiri zvikanzi zvoni last week babvise. Aiwa not last week apa ndauda kutaura nyaya yemukadzi wacho akauya last week. Alright. Wosa wakabata pamuviri rini? Pamuviri pangu ndipo muna August, September, October, November. Pato 4 months. Wakauya rini iwe? Ndakauya muna June. Wosa pamuviri wakazobata apa so wauya muna June. Zvakangooma. So ndibva ndatara ashomarona nyaya iripo ndakadai. Nepamuviri like handisi kuona maperiods angu zvikanzi kana une nhumbu wotobvisa. Vatagara June, August, September ndobva ndaona futi handina kuenda pamuviri. Anoenda pakuperiod. Akatibvisa. So munhu akati kuti ndibvise hazviiti because neniwo ndinoda ndinoda mwana. So yakangoramba ichingori nyaya mbaya ichinetsa asi situation ichiona kuti yakuchinja. Ini ndangoshinga ndikagara. So last week apa ndobva ndakazoudzwa nzanzi zvoni ini ndine mukadzi asi mukadzi wangu ari kuuya. So I thought maybe ari kunyepa. So pakazouya mukadzi wacho nani kanditi mukadzi wangu uyu. But from my view ndichiona mukadzi uyu handifungi kuti mukadzi chaiye because zvinongoita sekuti anenge akangoitwa so the same thing yandakaitwa inini. Okay, kuti angonzi uya kuno. Ndozvandinoona because akundiratidza kuti nemunhu wacho nemukadzi yekuti nditi maybe handizivi ndingakwanisa kujaja paselection. Alright, saka mukadzi ari kuuya ndobva zvadini? Ndakangoramba ndigere because haana kundidzinga mumba. Ndofunga vanga vatova kana maybe vanga katobhadhara imba somewhere handizivi. Mamuchigara mese nemukadzi yeye pakauya? Pakauya mukadzi uyu vakangorara zuva 1 mangwana acho vandobva vafuma vakatama vakaenda. Saka pamakarara mese pakauya mukadzi uyu iwe wakabata pai? Ndakarara pasi. Ivo vari pambedha? Hello. Ivo vanga vakabata pai? Vanga karara pabedhi. Buda muno. Ndakarara pasi. Murume nemukadzi? Vanhu rachona ndipapapo ndobva ndakarohwa nemukadzi wachona niyeye. Usiku wakasvika iwowo mukadzi wachona kashakurova? Akabuda mira tite tichibvunza munin'ina. Mukadzi ndiye akandirova. Achikuroverei? Abuda nemuridzi wemba panze. Kuti urugare nemurume wangu ka. Uyu akanyepa akati akamuti zvonini ndamuwinga ndichiti ndine pamuviri hapasi pake apa. Ndo ndamubvunza proof ndakamuratidza proof ndandine papa neshiti zvarire white. Ndasati ndamboriwacha. Ndangorichengeta ndakarisa pasemberi. Pandaribvisa dzachishiti ndamuratidza. Iro pare chizvika ndere kuperiod. Ndikati ndere kuperiod handakuudza here that day iwo ndichiuya kuno ndakakuudza kuti ndasati ndamboita zvevarume. Not because ndandisingavaoni but ndandakazvichengetera kuti pandinozowana hangu anenge andida achizondipinza mumba. So pandakaiwana iwewe I thought maybe zvaita but ndakaona kuti hazvina. Okay. Kwa hiyo paila haana kuriona here parakadambuka musi wamakavhurana iyoyo? Akaroona. Akatoti haana chakatotaura, haana totaura kuti saka wanga uri musikana? That day he was so happy. Aikafara zvisingaite. Neno zvikatondifadzawo. But ndasingazivi kuti kuseri kwekuti nine zvichaitika. Saka musikadzi uyu auya ndobva akurova usiku wachona iwo murume yaripo murume akadii? Anditi adaunziri achirova inini mukadzi anditi buda mumba uende. Murume ndopakanditaira usamudzinga karege kagara. Usiya isusu pano. So it simple means murume uyu anenge angakatsvaga chiimba samunhu. Because makuseni achona ndopavakamuka vachitongedza zvinhu vachienda. Saka vakavata pamusoro pamubhedha iwo uri pasi usiku iwowo? Vakatoita iwo uri pasi? Chokwadi ndanga ndine stress handamboga ndamboteerera zvinhu zvakawanda. Of course sex vakaita but ndanga ndine stress yangu. Of course vaitoita zvokuti usvoteweka. Vakasenga zvinhu. Vakasenga zvinhu zvese. Ndaisvika pamwe vaiti zvazova vachibuda vachiti vari kundisiya.
mebhachasiwa kana anything but hapana kana chinowani takasara zvese zvakaendwa nazvo pasara kusita kana wani. Saka akatadza kana kupa mari yekuti udzokere kumusha. Aizondipa sei akaramba ndiye akanditumira mari yekuti ndiende kuti. Akaramba kupa mari yekuti udzokere kumusha. Ndikanzizvionere wakauya muno kumusa kuti kuzoita mimba. Anoshandepi James uyu? Basa kwake handikuzivi but aibuda anambufa akandibvunza kuti anoshanda basa rei. What do you know about this James? Chaunoziva nezva James uyu chi? Mafoto ake zvokuti vakatora foni yangu vakadhita namba dzake vakadhita nemafoto ndaikutumirai mafoto ake and asi handikubvazwa ndakauya kuno kana hama yake kana wani yandakamboona. Ko saka namba yake izvozvi phone namba yake inoti kuti tipoka namba yake. Toizivi nemusoreni. Sha muno wagara naye kubva muna June uchigara naye kusvikira azobuda manje pa muna November usingazivi phone namba yake. Aichinja manhamba. Kana nemasim card akawandisa zvisingaiti. Yaunoziva yacho yoyo 1 ndeipi? Anoziva. Mina nditare pafoni musakati. Ane chiguru chanhamba akanyora. Kana tichida kukubetsera kamunin'ina wangu toda kuti uchudze chokwadi isusu tinobatsira munhu anenge achidza chokwadi chakakwana chakazara diti. Because kubva paya uri kuZimbabwe muchikushata semurume wako maitombotaura nenhamba unotoiziva nhamba iyi plus wifi uri kuiwanepi? Hello. Waiwana? Ndoda kunyora pasi. Waiwana? Ndiri pachiusa ziri muchi. 071. Mira. Chege kunyora pasi. 071 anonzi James Shoko 071 chi James Shoko andakanga is 064 677 4383. Hello, Mundinja. 4383 064 677 4383. James Shoko. I do not if it's a motor in the shuri shundu fana niku. Right. Mira ndikudrop ndokufonera back ndokufonera izvozvo igai timbofonera James Shoko jairira unotisira munhu wake panapa ungosiya munhu ari virgin kungoya ubvisa munhu virgin oinda kana ntimiwo guys munhu anga azvichengeta kusvika pa 28 years ari virgin munhu ongoya ongoningirira munhu ndimiwo. You have reached the mailbox of 064. Haitopindi. You have reached the mailbox of 0. Haipindi. Ya pakaoma. Proof unayo yeshiti rine ropa kuda akazowa chake. Unayo proof yake yeshiti rake rine ropa.
Hello. Hello. Hello, ndirikunzwa hai. Yeah, foni yayi murume wako haipindi. Saka akatama akaindepi? Anochicha. Handizivi kwavakaenda. Vakabuda rini mbau? Vakabuda rini mbau? Vakabuda last week Monday. Last week Monday. Saka kubva paabuda last week Monday sada mbodzoka chikudongorera kana kumbotaura newe kana kufona? Haana kana kumbobvunza kana tichikana tikudii kumbo. Ndichidzifonera dzinongoenda kuvoicemail. Uri kupi? Achibuda akangotaura ati sosara achizvionera. Uri kupi? Ndiri muno muJoburg. KuJoburg kupi? Mwanzi machiko Kempton Park. Kempton Park? Ndisendero kanamba yako kuseri. Ye WhatsApp. Ye papa pauri kugara. Alright. Ndisendere namba yako nditume vanhu pamba pako ipapo kuKempton Park ikoko. Vauye kumba kwako vaone shuwa tinyatso kuona zvechokwadi toda proof. Tione tikutengere chikafu tichiziva kuti zvokwadi une zhara. Ko mari yedhata uri kuiwa nepi? Mari yedhata pandaenda namadhava vachinondiradza kubasa kwavada ndisare ndo vandipa 50 rand ndikatenga yedhata. Ko landlord aripi? Anoenda kubasa. Saka chikafu uri kupiwa nani? Dzimwe nguva ndo vanondipa. Like now ndangodya chingwa nemadeu vakandipa slice 3 dzechingwa. Till now handisina tindati. Saka pane manager mangani ipapo? Ingori ivo neumwe mukadzi aripo muvhenda nezvo. Kempton Park uri papi pachona because ndine timu ichada kusvika ipapo. Uri papi pacho vasvikeko? Mina ndikopiwa address. Chapunda address panze ndokutumira ikuse. Address unogopiwa sei na iwe wakasvika shwa iwewe muna 28 muna kauya June pamba apa. Uruda kutovhunza address nhasi. Ema situation yacho nanika mamsti. Ndingodaro kuma tatukwa. Situation yei ndikuda address ina ndidi kuziva situation. Handisingato kudi mumba ndasigara ndiri mumba kana kuri kuenda kubasa aisi yakakiya dho kuti kuno kunopindira. Yesu. Ndaiudzwa nzinopindirwa nematsotsi kuno. So ai ndakakiya dho. Chaungochigara nemhondi naiwe. Kuda kwangu panze ndaichingoweterera kuita weti chaiko ndaiwetera muchibhaketi yozoteugwa manheru. Ko china waitira bhaketi? Yosunga mumaplastic. Oh. Mumaplastic. Zvoigara nemhondi naiwe. So munhu anenge asingandinzwisise zvimwe zvoita senge handizivi. Yeah, sure. Chokwadi. Saka landlord vaizviona zvese izvi vachingonyararavo. Pavakaenda vakataura vakati taida kukuudza about this guy but aishaziva kuti uri chii chake. Noti vakazoziva chokwadi chakawanda vaenda nedhera ndairovewa. Handiti unogona kubaya foni yako pa WhatsApp. Unogona kusenda location. Alright. Unogona. Ndine senda naiti. Ora inda pa WhatsApp yako handitika uite kungoruda kundi indanovhura pandiri kutaura newe patiri kutaura indanovhura ipapa patiri kutaura. Alright. Wavhura. Ansati. Ukuona apa kunge paunonyora message apa. Paunotanga pane chimunhu chismiley face icho. Paunotanga unonyora message apa. Uri kuona icho chinenge chipini icho. Allo. Uri kuona chinenge chipini icho. Dara sachi. Uri kuona paunonyora napo message apa, paunonyorera message apa. Uri kuona chinenge chipini icho chiri apo icho. Chinenge chimani clip icho. Baya ichocho. Wachibaya? Hello. Wachibaya ire baya ichocho.
iwe Lulu unoda kusika kumusha kwa mai yako here naye Lulu unoda kusika kumusha kwa mai yako ye Lulu wapabaya here akata phone anyway shondo mudzidzisa sei mwana uyu Team Kempton Park gadzirirai mindeko Team Kempton Park gadzirirai minde kumba kwemwana uyu Team Kempton Park kwanzi live location igona kurasa ayo but inorasa mudhuze vanosvikako inorasa mudhuze inenge yapadhuze hairase kure location inorasa padhuze hairase kure Hello? Hello, panizva ndakutumirai kuti mudachiti. Zvanditumira? Musakara panizva ndakutumirai kuti mirai. All right. Ndichasvika ipapo. Yeah, exactly. Ukona screenshot ya watora hiyo. Chibaya pakanzi location. Chibaya pakanzi location. Alright. Foni yacho yana 13% hapa ikadzima handizivi vandosichaisa kwa vari vabuda. Vabuda, alright. Chibaya chakanzi location icho. Chigara wandi pa location, baya chakanzi location. Uri pandiri papa patukuta patinotaura ni wapa. Baya location iyo. Obva watoisenda kwandiri. Ndione location yako. Chingobaya pakanzi location papa wobva oramba wakatobaya andika wotosenda kunge kusenda message pa WhatsApp kunge kusenda message pa WhatsApp kana mandakabaya chinobuda baya chibaya anditi ukachibaya kudai so wobva watosibaya pesend paya paunosend paunobaya uchisenda message landlord ndingataura naye nguvai ndoda kutaura landlord ndingataura naye nguvai ndiye watogona kutumira mari utakupe mari yacho kuma-6 anoya kuma-6 saka ndikafona kuma-6 ndogonotaura naye ukabuda panze unoonei chihombe chaungana chiri padhuze zishopu zihombe kana something chakuti tione kuti uri padhuze nepapi uri papi right mirai ndibude panze but imbobaya zvandakudza zvelocation because kunokwaisati yasvika saka usati watumira apa zvakaoma aiwawo one yacho yakuzviitira zvayo iri kudii halo sisi iri kuita sei foni yadzima mukaungana tinyara yadzima alright ndaisa video daira video Hello? Hello? Yadrop. Mwana uyu ari kuti hana kana chikafu kana pekutangira kana pekudii. Saka at least I just want to not kuti I'm doubting you but I just want to prove kuona paari kugarawo. Because zimona izvi kuitika mbavha dzacho dzawanda matsatsi acho awanda guys saka chekutanga handisi kudhauta nyaya yake zvesure it feels I think it's genuine but we just need to verify handiti maona kuti at least kunosvikika sei kana asina tipa location 1 2 video call toona paari toudza Kempton Park vanhu ukavaudza kuti shop yakati kune vanenge vachitogara kudhuze ikoko kuti topaziva zvino foni yacho yabva yadzima
foni yacho yadzima. No, anogona kuve zvechokwadi ari panguva yakaoma yatodzima, inogona kuve yatodzima zveshuwa, yatodzima because yaitoti last scene nanikikiri na 7 past dza 9 past. It could be true. Zvakutaura ndikufila ngutaura chokwadi, but we just need to verify.